Handiri kuona ka. Wachinda kuwawa sana bhachi we. Unoda kupedza wawa anoisa muzibhachi rako imomo. Iwe. Miu chi. Ufu. Ha? Ufu. Miu ufu. Iyo gara kwese kwazoti miu ufu. Saka zviriko. Zviriko futi. Gara kwese kwazoti miu ufu. Miu ufu. Zviriko. Zviriko futi. Ndazvinofamba po. Ndafamba zvakanaka. Tatosvika. Aiwa. Una zvoita. Uri kuita sei? Uri kuiteya? Chicha uri kuita? I'm eating miu. Wozoita sei? Ndo ndamwa mapirizi, ndamwa mapirizi. Iyo wakambona mungu wazvona kupi zvinhu izvo? Pakatonyorwa kuti apapo. Papi? Take 2 wakakwana times until finish. This wazvona one. kupi izvo? After eating. Tony. After meal. Tone. After meal. Iwe pakanzi mili miu here apa? Pakanzi miu. Miu. Handiri pandangwesa miu mberi. Iwe pakanzi miu unotanga wadya chikafu. Kwete zvauri kuita zvokudya upu izvi. Yadzidzisai kuti zvinobikwa kwete kudya upfu rumbisa. Izvi zvakanyorwa kuchipatara kuti unofanira iwe usatipedzere nguva. Wazvona kupi izvozvo? Unofanira kutanga wadla miu. Wadla miu ka. Pakanzi miu. Ito Hapana miu. kunzi mili miu. Kwete upfu wauri kudya. Sadza chairo. Handi miu ndo Aisa milliliters. zosera upfumi. Miu to milliliters. Munowedzera kurwara. Zorera upfumi. Miu to milliliters. Pedzera upfu pana. Waina madhamu wako ndicharara pai. Where do you mean sleep? Unorara pasi. I'm sleeping down. Munhu ufama asafa kunyora. Kuti eat the mimu. Don't eat the mimu. The mimu is eaten. Kuzonda kunyamakisa pane munyenzi manje. Akundonza love. Ndite retain. Ipa pakuita retain manje. How to retain my understanding? It's retaining. Chineke. Chineke ndo vanorume. Kana vadla ufu. Sekuru vakanonyadzisa kuwarara vakadla ufu. Zviriko futi. Mapirisi agara mapirisi achida kuti umwe. Mwana ndisina futi. Ndazadza ufu wacho hausi kudlika futi.